Right muri Zimbabwe ndongokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa pachannel yeBombshell Television. Kana uri munyowani ndokumbirisisawo kuti usubscribe. Asi kana uri returning subscriber, big up makapenga. Ndimi munotipa simba, ndimi munoita kuti tirambe tichienda kumberi tichitsvaga zvakasiyana-siyana nhau dzinenge dzichiitika kumativi mana enyika nenyika dzakatikomberedza. Kwese tinenge tiriko tichitsvaga kuti tikupei zvimwe zvacho unodzidza, zvimwe zvacho zvinenge zvisiri usingazvifarira asi zvaunofarira unozozviwana pano paBombshell Television. Mushe malatest, mushe zvinopisa. You are always welcome guys. Feel free kukomenda motiudza toita se totaura kana une business raunaro futi ungotiudza kuti ndine pashomo pakadai so ndipushiro business rangu dai izvi zviite totaura nezvako. Saka usasarire patino advertise zvinhu zvevamwe. Right guys, pakaipa nyaya ndayanayo inyaya inosirisa, inyaya inorwadza. Ndofunga muri kuona pakabatwa Bhemba apo pane mukomana akuratidza kuti abatwa aine mukadzi wemunhu. Zvaitika ava vanhu vane ukama, saka ava ndisekuru vake vaona vane mukadzi wake like hanzvadzi yaamai. Wozoona hanzvadzi yamai wako ichirara nemukadzi wako because zvinotangira payo pakunzi sekuru vachiti muzukuru mukadzi chichi pakutamba chiramo kusvika atozovabata vari vese. But the bad thing now chazoita kuti ndiuye nenyaya iyi ndechekuti sekuru vazotemwa nemuzukuru vavo nebhemba iro ramukona rirapo iro vatemwa. Saka da kuti mutiudzewo mafungiro enyu kuti waona munhu ane mukadzi wako, how do you react? Kana kuti vakadziwo maona futi murume ane mumwe mukadzi, how do you react? Unotema munhu here kana kuti unoenda kupolisi? Zvichimbotiudzai timbotaura mucomment section. Thanks for watching makanyanya. Much love to you and support yamunotipa yakakurisa. Saka square zvakanaka, tichangoramba chikupai zvimwe.